Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Right, masikera sei comrades, kwamuri mose, Mwari akuitire zvakanaka madekwana ano. Taona vamutsvangwa vataura zvavataura, asi taifunga kuti patime yekuomerwa kwenyika nepatasvika nenyika apa, vanhu vataitarisira kuti vanhu vachave vaine voice richabuda pachena nekudhinaunza hori, nekudhinaunza situation iri paground, nekudhinaunza kusararama kwevana veZimbabwe, vanhu vaifana kunge vachiti leader pamberi, ndiva mutsvangwa navamatema danda, ndo vanhu vataifunga kuti vachati leadawo pamberi, senzira yekuti ndo futi vanhu 2017 vakanga vachichema kuti vana veZimbabwe havasi kurarama zvakanaka kuburikidza nezvavakanga vachiona paground kuti vana havasi kurarama zvakanaka. But we begin to see kuti nyaya yavo yanga yaisiri yekuti vana veZimbabwe vararame zvakanaka, yanga iri nyaya yekuti ivo vanoda kudya ivo. Pavakapedzisira vaiswa mukati vapiwawo vakachidzwa, zvino vakutaura imwe language. Saka hapana zvinhu zvatinokwanisa kunzwa kuna mutsvangwa. Mutsvangwa uye is a useless. Hapana, ndimukanya kana ndichitomuona ndibhuru wangu indoera mukanya, iye anoera mukanya. Mutsvangwa uye idofo rekupedzisa. That's the reason why akadyiwa even naTemba Muliswa. Manidzi anenge achitaura emalini, manidzi pakadyiwa maringana apa. Zvizvo anenge ataura zvinakana basi. Saka musatedzera vanhu vakafanana namutsvangwa. Vanhu vari kuda kuti vana vavararame. Zvezvo anga achitaura vana vake vavararame naiye. Zvezvo anga achitaura zvisari basa zvokuti anzi mwana wangu akaziri mwana wako iwe hapana asingazivi kuti mabig change money ndanani. Mwana wako iwe haana kusungwa nekuti anzi akasungiswa nemunhu, akasungwa nekuda kwemhosva yake. Ngaarege chete zvinhu zvokuchinja mari. Ani mazvona. We are not scared of you guys. Musafunga kuti bamwe mune ma1 hysterically zvokuti matora nyika muchiisa muhomwe dzenyu, muchifurirana zvisina basa naMnangagwa. Some of us guys, we are not scared of you. I'm telling you. The time is now for head on. I'm telling you. Takanyara tichikuona muchimboita medzi dzenyu michidi. Takanyara tichikuonai. Mutsvangwa iwe hauna kana chaunoshamisa, hauna munhu anokuteera iwewe. Andozvona ka? Mukanya, musafunga kuti imiwika mwana wenyu akasungwa nekuda kwemumwe munhu, akasungwa nekuda kwemhosva yake zviri pachena. Then tonzwa Nobo chinomona anokrema kutaura tsvina dzaanenge achitaura, ndakazopa president vakatipa nhingi chirongwa chakanaka chaizvo, vanoda kusimudzira ndo 2030 nhingi apa middle income zvisari basa zvaanenge achitaura. Iwe musataura zvinhu zvisari basa zvinopa vanhu hasha. Andivanzwa. Makatora tuhuku tunokwana kuisa 250 motaura kuti hanzi Harare yapiwa huku momesa 250 twatopiwa tunochengetwa kuHetkliff kana una meBorini uko. Poitwa kadanga kanenge kaine huku dzinenge dziri 250 zichinzi hanzi dzinopiwa madzimai eHarare. Akusi kutamba nevanhu iwo. Mebo chinomona bata hana yako katatu uri mutengesi wemhando yepamusoro. Andivanzwa. Kana muchiita zvefugunde nemurume wako Mnangagwa, muchiita vana, muchiita zvisani basa semunoda kuona vana veZimbabwe kunge mafu. That must come to an end. Vana veZimbabwe havana kupusa zvaurifunga iwewe. Zvokuti munopa vanhu tuhuku tunogona kuita 250. Tumwe twacho twofa kwasara 100. Mufunga kuti muri kubatsira vanhu. Chamuri kubatsira vanhu chi? Ezvine muri kudya mari matombo ari kubva kuMash East uku. Kwana gururena nalotu kumuchidya mari muchiisa muhomana mebo chinemona nemurume wako Mnangagwa. Haikona une mwana naMnangagwa, chii chaunotaura zvisina basa rese. Iwewe tikutoda kuti kana Mnangagwa tamubvisa newe toda kutokuinvestigate, unofanira kuenda kujeri futi newe iwewe. Andinozvizvisa. Sataura zvinhu zvisina basa rese zvamunosikira muchitaura zvinhu zvisina basa setsvina dzedze. Iwe Tino, iwewe Tino, bata hana yako katatu. Kwatakuenda akasunga seat belt. Safunga kuti une ma1 hysteric. Mameseji aunenge uchinyorerwa uchikakama uchiverenga chirungu chausina kunyora chaunyorerwa nemumwe murume. Ana chipanga vakazviita zvinhu but wakaona zvine makonsekwensi, zvine marepercussion, I'm telling you. Safunga kuti vana veZimbabwe vakapusa ende chachitatu. Now we are about to take another action. Vana veZimbabwe tiri kuzokuzivisa, you are coming to tell you. Tiri kukupa signal. 1, toda kuti matogeti musabhadhare. Chechipiri,
parking haisi kufanira kubhadharwa. Chechitatu, nyaya dzemavhenda ari kutandaswa aya must come to an end. Tiri kuuya kuzokupai signal kubva zuva racha-announce hakuna ari kuita izvozvo. Tichadeploya wakomana achanga uri mumatogeti imomo. Ugona finish and we want to see kuti hapana ari kuzoita izvozvo until tabvisa Mnangagwa in power. Demonstration iri kuuya, but izvozvo toda kutozviita before demonstration. I'm coming and nyaya idzodzo ndichakupai signal. Tiri kukupai signal iyoyo. Hakuna musanyeperwa, nyika ndedu, nyika yamorwa zvakwana. This is time to take action. You cannot fold our hands vichikidzwa nevamwe varume vanongoita ine ndinge zvisarimazezve nomitaro. Muchanga uyo akadyiwa election naTemba chechi chaanotaura. Matsotsa vanhu varoda kungoba. Unosati muchanga ndaexpected this time nyika yakaomerwa kudai mvura isiri kubuda aifanira kutotaura kuti no. Uyu takanga tamiisawo ipapo tichifunga kuti ndimesaya. But taona kuti atenderedzwa nematsotsi mukumuro ngaaende. Taifunga kuti ana Muchangwa varitoya. Iwe Muchangwa tiri kuzwa nyaya dzako uda kuita president. Muri kufurirana, but iwoka hausi kutodiwa kuti naMnangagwa. Mnangagwa adaisa mwana wake kana mukadzi wake. Iwe utongoshandiswawo zvake kuti urwise vari nhingi gudo guru. But still hauwi neshamwari chinhu ndechevanhu. Hauna kana munhu. Iwe Muchangwa ukamira neni election mangwana. Muchangwa ada kukutaurira. Wanzwa? Rika ndikutaurire mukanya. Uri bhururu wangu. Ini ndiri mukanya uri mukanya. Muchangwa iwewe ukamira neni nyoka yemabhunu pa-election tokudya. Fair kudai sokunzi munodani pakati panyoka yemabhunu newe Muchangwa iwe. Hauwine election iwe. You are useless and you are so stupid. You are not scared to confront whoever. Akutaurire. The time is coming, I'm telling you. And you are not threatening anybody. But because Zimbabwe is belong to people. So kunza hanzi mapurisa anoshandiswa as a political tool, never ever. I'm telling you. Even mapurisa acho divided. Vamwe vacho kuti izvi zvinotaurwa izvi hatisi kuzvida izvozvo. Because tiri kutambudzika. Vamuchipa mapurisa tumakeji twenyama mfunga kuti zvinochinja zvinovabhadharira rendi. Izvozvo. Ndopei kupiwa kakeji kenyama ndopei. Imapurisa musapusiswe nembavha idzi. Musapusiswe nembavha idzi. That's rubbish, man. Kuswera ichitaurwa zvinhu zvisina nematurosi. Zvokunzi hanzi mapurisa apiwa keji yenyama. Ndozvamofira izvozvo zvokuti mapiwa keji yenyama inza mari. Vaifanira kunge muchihora mapurisa. Zimbabwe is one of the country ine ma-resources, ine ma-minerals akawandisa. Yaitofanira kunge iri musadhiki, iri nyika inenge ichitone mapurisa kana ma-civil servants anohora kupfuura mamwe maningi. But because of these looters, that must come to an end. Tiri kuchifambira chinhu ichiende, musambofunga tiri kudzoka mashure. We are not going to be threatened nematsotsa. Tiri kudzingai with immediate effect. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and beyond.